domestic issues live on the Sunday Breakout on Star FM, sounding good all the time. Pastor Elijah Motowashe uyezve vari marriage counselor makadienyu pastor. Tenda tete tiuja magadi jenimi koko. Aiwa istiri raiti kuri seiko kumbani mabasa. Ishoru uramba jiti chengetu. Uramba chengetu. Anditika. Right. Ndofunga tatiri tese kubapata tanga chino chironga domestic issues, secrets and confessions. Pananye za taurika, ndofunga za dakuti bata batei, mumu atamwene, vakambeva singa ndide, vachini zingapa stand power, sinda sindani angu stand. Paketa umwenye ae kugeza, muna chita anze, adi kugeza. Kuchizo ya nyae kurespekta na mudzimba, nyae kunzira na magirlfriends mudzimba. Ameno kutapa pastor, murupa onose. Tanga semasa saya ini tiada makan makanan. Wei, entah waktu mungkin gerer, entah nak nyanyi aku show mira fikir. Saya sekarang guring rakam, rakasheshir. Cakup berangkut mungkin gerer o. Sedi cai zone pandino guna aku deliver information. Jadi macam ni cakap kosha. Tadi tiada over terer wedu. Kalau kita rasa nak. Oh, dan kanga nani screen saver aku pergi sere. Oh, nani screen saver. Ya, ndinoda kuti ndibatsirwe naMwari kubatsira vanhu. Kuchenjera ubvi kumunhu unobva kunasha. Kutanga regai ndimbobata nhau yandinoda kupa zvitare kuti maexternal forces anosanganikwa nawo marriage. Anodzi maexternal forces mari relationships. Ari kunyuka achibva kunze kwemereji yako iwewe nemurume wako. Aunofanira kugona kumaneja iwe uri mukati memereji. Ungava murume, ungava mukadzi. Ausungirwe benzi kumaneja muri vaviri. Asi munofanira kugona kumaneja zvekare circumference relationships akakukombai. Nekuti hamurarame as an island kana mamumereji. Saka tine external force iri critical. Unova ukama womurora na amwene. Ukama wakakosha iwoyo wekuti kana uchipinda mumarriage unofanira kunge wakuchenjera semukadzi kuziva kuti uchanosanganawo ne relationship iyoyo uye ugo sungirwa kumita mademands ayo nekumanage crisis inosimuka pa relationship iyoyo. Ukama kumurora na amwene unobva pakurwirana mwana uyu ukomana ushu murume uyu nekuti mese munetenge madzima emunhu umwe chete ndasanga ndati munetenga ndina kuti muri ndina kuti mubatisise kudzidzisa kwangu. Now zvinoitika ndezvekudai so iwe uri musikana waamurora wakarorwa nemwana komana. Kuti ugone kumaneja relationship iyoyo une zvaunofanira kuzvibvunza kuti usati wangwarira kuda kuwana marights ako auri kufunga kuti uri kubikwa namwe. Chekutanga murume uyu amurume wako manau akarerwa naamweni kubva ari mwana mudiki akabviswa tsvina akaguvhurika dona nokatamba akamhanywa nayo kusvikira murume akuziva nzira yekutoreka. Iwe ndokuzomuwana asvika. But kune mumwe akaita almost 30 years achibuilda murume wawakuti sweetheart nasi. Iwe wamuwana murume akasvika. Chekutanga kuna kuappreciate kuti kune mumwe mukadzi akarera murume kusvika ndamuwana akugona kushevha ndebvu, akugona kukwesha mazino. Akugonawo kubvunza kuti nhai izangu vai. Kuunderstanda izvozvo kunokubvisa muclash pakati pako navamweni. Nekuti dambudziko rinotika nderekuti kazhinji vana vedava ndirikutaura ndiri tomboti ndina amwenei. Vana vedava tinovarera tete vari vakomana. Tigotambura navo kubereka nhova kudii kutengesa kana
madhoi ri kusasa Afrika kuti mwana akura kudzidza kusvikira akugona kutaura chirungu paanoti abata pei yake yekutanga ndozvichida paanobva akwigira muropa iwo wakuti andazorora pamwana achanditengura ukoko poya kurora pamba koko yakuenda nemurora yawakamirira for 30 years saka nemiwa amwene mukagona kuzvidzora munogona kurarama mune bitterness pamusoro pemurora nekuti pfungwa inenge yongori ndiye akudya mari yemwana yanenge adainda kudyawo iwe murorawo ziva izvozvozvo mani hauchaite gakava naamwene andastenda kuti munhuwo ane chikamu chaanodoko kuwawo mwana wake uchirega kumirira kubvunzwa kana kumirira kuti vamwene vareact but uchigona kumika manidzi ava amwene uchiappreciata kuti ndakarererwa murume kudai vakatyora mwana ichiri nhumbo kudai nandiri murume kunyange vamwene vakanetsa badiko kugona kurera mwana kusvikira akugona kukupa rudo vanoda appreciation ini uchenjeri oregedza kurwisana navo ovapa mukana wavo naivo vamwenewo vachinzwisisa kuti kukura kwemwana kundonamira mukadzi sokuwanikwa kwandakaitwa ukama hwoumbika saka ndochekutanga ichocho why because hapana panofanira kutenge pakuita sekunge vaamwene va an excluded feature munenge yenyu vakafona ratoo dambudziko vakataura nomwana ratoo dambudziko nemiwo vamwene muregedze zvekare kuita sekunge murora wauya kuzobvisa rugare rwenyu nemwana gamuchirai kukura kweupenyu mwana achirumuka achida nomudzimai wake newe mudzimai chichenjera upoto uchidzosa kuremekedzwa regardless kune uyo akakurerera murume kusvika chava kubondora chaunodada nacho pakati pevanhu ndochekutanga ichicho tete now tichifamba zvedu nenyaya ndine zvinhu zvandoda kuti ndikoshese kuna ana baba wisdom unogona kupiwa mudzimai asina kunyatsosimba kune imwe area mudzimai wese kazhinji anova zvauri iwe murume zvaunomuita ndo zvaanova kazhinji batai mazuva murume unenge mira girazi rekuti mukadzi wako akaramba akakutarisa niwe uchikomunikata naye uchimupa rudo rwako unenge uchimuvhangera kana taakutaura sese vafundisi uri kumupa vhangeri kusvikira wamukonveta kuti agova sezvaunoda mukadzi wese anokonforma to the image of the husband saka ijuti remurume kuparidza vhangeri yakakwana kusvikira chechi yake mukadzi yatendeuka yafanana naye sesu isu chisvondo yajesu isu vatende bhaibheri rinoti takatarisa kuna kristu sekunge takatarisa girazi tinoshanda kusvikira tafanana naye saka iwe mukadzi paunonotarisa murume wako murume aachenjere kuti apote achidispensa maqualities anonokonveta mukadzi kuti ugofanana nomurume wako now ndoda kutaura pachinhu ichi wisdom is very important unogona kuita mukadzi chaiyetete wekuti haasi kugeza zvakanaka but mubvunzo unoti how do you communicate that kuti aregedze kuzoresista pfungwa yako yekusageza kwake kwakanaka unogona ngo une effect but ukabva waita dyoo waakukonzera kuti mumwe wako aresiste chakanaka chauinacho nhawo haisi yokutaura chawaona fact rauinaro nawo matauriro iri kuti ziva kuti uri kutaura nemunhu ukangomhanyongoti kwaita dambudziko rekusageza kuno watoti nyimo access yekutaura naye mukadzi wako nesu hatichagona kubatsira nekuti wabva wanonouraya mweya wemunhu ukabvisa kubatsirika maari paangadai akabatsirwa ndinoandastenda kuti kune chinhu chinonzi frustration but regardless of every frustration yaunoita nemumwe wako marriage always have a proper wisdom to communicate your facts bhaibheri rinoti kubukisa yazvirevo rurimi rwawakachenjera runobudisa ruzivo ruzivo ndo fact yauinayo anonhuwa mukanwa haagezi zvakanaka haagezi ndiro that's knowledge ndo ruzivo ndo fact but knowledge iyoyo haingotaurweka inotaurwa norurimi runouchenjeri mumwe wako aregedze kuzovhika chakanaka chaunoda kuti agokuitira saka rudo runobereka kuchenjera kuchenjera kunokuunza mazwi okutaura
no kusataura nemataurirwo nezvinoitwa kusvikira wakonveta umwe wako kuti aone maonero ako. Saka ndirikutaura pamusoro pehushenje nekuti hunobatsira kuumbana mukati mesvitsa. Unomunzwa mumwe wako kuti ari kunhuwa mukanwa asi nhawa haisiyo kunhuwa kwake mukanwa, nhau ndeye mataurira waita kuti agozoshandukawo mukanwa make mugofambidzana. Taura pane imwe nzvimbo ndakati munhu akachenjera chaiwo azvinzwa kuti mukanwa wamanhuwa haubva mhanya kubva kuti tadambudziko remukanwa wamanhuwa kumba kwangu. Unogona kutomhanya kunotsvaga mishonga chaiyo yaunoziva kuti inoita kuti mukanwa mudii munhuwiro otombotanga kukuchukudza ndiwe sekunge ndiwo nedambudziko. Mumwe wako akatarisa kocho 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 osvipa unonzwa mumwe akubvunza kuchiko chauri kuchipedza shamwari yangu mukanwa mangu mazuva ano iwo chiziva kuti handina dambudziko ndeuye anaro. Unonzwa kuchibondipawo kocho kocho kudai unonzwa akubvunza mishonga yakanaka kudai inowanikwa kupi wakutudirect waisa uchenjeri wokunzora mumwe wako usina kupomera. The moment yaunomupomera wamanifesta weakness yake pachena anoresista namwari womune haabatsirike. The end is going to be disaster. Ndinotenda pasvitsa nyayo zvakanaka. Now mumarriage chinomisa svitsa chinosaka svitsa igozonzi yamira irrespect. Respect haisi respect nokugona kutenga nyaya nemari bene. Respect inoonekwa nekurespekta mafeelings emumwe wako. Jesu une mazwi aanotidzidzisa andinomirawo nawo neniwo semunhu panyika anoti ishe wedu tenzi chete itira mumwe wako izvo zvaunodawo kuti azokuitirawo. Saka mubvunzo unoti tikapindigura nyaya kuna ana baba vese vaita magirlfriend vaita mbiri paHarare nemagirlfriend vanangonzwa nhasha ngatichiipindigurei nyaya iyoyo tochiti madzimai enyu ombomuno ombonotsvaga maboyfriend ndiudzei kuti mune uri wane here simba rekufona paredio kana totonzwa kunzi madzimai apo ndowatyorwa mitsipa iye mukadzi kuti wana simba rekufona kureva kuti akatozvibata mukadzi akatosimba kudarika iwewe asi uriwo ungadai wakamudzipa dzipa nekumutungura matumbu nekumuponda nekudii kurwadziwa kwaunoita iwewe kana mukadzi wako aita boyfriend ndokurwadziwa unoitawo mukadzi ukaita girlfriend. Musambova mafunga kuti vakadzi zvidzina kana kuti vanenge vane masimbi vanoandastenda zvauriwo ukabaiwa netsono not youhi neiyewo mukadzi akabaiwa netsono unoona achibuda ropa. Munhu akasikwa sewe ane ropa nemapapu nenjere sewe zvese zvaunoitirwa zvinokudzimba zvinova kuti nemukadzi unodzimbwawo neizvozvo. Saka mumarriage ukabvisa chimhuka chinonzi selfishness chekungodaiwe bedzi kuti unakirwe usingabvunzwawo kunakirwa kwaapi yako unogona kutambudza marriage iyoyo zvakanyanyisa. Saka zvinoitika kana taamusvitsa vana baba kuti ugone kuunderstanda kurwadza kunoita kutsvagirwa girlfriend nomukadzi nomurume mukadzi pindigura nyaya uunderstande karwadziro kaunoitwa ukabata uriwo kuti mukadzi wako aita boyfriend. Zvinzwisise izvo zvaana baba kuti respect haisi pakuti inga ndiri kutenga nyama pano pano imba ndakavaka chichamuchada vana ndiri kutengera zvikabudura inga mari ndokupa hatina kuvi mari pamusha panapa kudai taida mari taigona kutengesa mapotatoes tongodya mari dzedu dzega takavinga rudo pamusha ende rudo harusi rudo rwunzi runonzi usiku kukwana tototi hanzi rudo rwatanga irwo rweusiku is a conclusion yechapter yerudo. Rudo kugona kugarisana nemudzimai wako uchimupa nzvimbo yake kuti agone kufila kuti ndiniwo mudzimai ndinomudiwa ndiniwo ndakadiwa pamusha panapa. Saka tinogona kutaura zvakawanda pamusoro penyaya idzo but inini mazwi angu kuna vana baba anongoramba achidzokorodza pakuti ngatichinzwei shangu vana baba kumbopfekawo dzemadzimai tombokuitai madzimai for 3 days madzimai tombovaita varume toti varume chiitaizve madzimai chiitaizve zvamaitirwa nevarume 3 days chete kwete 3 upenyu hwee 3 days chete tomboti madzimai ngaamboitawo varume varume moita madzimai toti madzimai sa tavhura danga chimboita ikona namwariwo ndopamuchadzidza kuti muri kutadzira madzimai a muri kufambira kuchera kakomba
mosvipa moti mwari ndagura handichadzokorodza ndiri kutambudza chisikwa chenyu saka haugone kupinda mumarriage number 1 usati wane understanding yerudo rwaMwari pamusoro pemumwe wako wakawana nekuti mudzimai uyu achizi chisikwa chako chisikwa chaMwari saka kana ukatarisa mudzimai ukatarisa murume hausi kutarisa munhu bedzi wauchazomuti kana usiku hwauya kuti tarisa ikumi uri kutarisa chisikwa chaMwari ukaverenga Bhaibheri zvakanaka kutsamba yaJohani anoti Johani ungagoda sei Mwari wausati waona iwe usati wagona kuda uyo waunoona yatiri kutaura nhau inorwadza chete nekuti nhau dzemagirlfriend hadzisi kuitwa nevakabatana paindi chete dziri kubatwa nevamwe vedu vanotoparidza vhangeri nevamwe vedu vatakaita muzvigaro tikavaita maereda vamwe tikavaita magosa mudzisvondo nevanotogona kutoti vakatanga kuparidza pana pamunoti Mwari waakufamba but akaremadzwa nenhau idzodzo dzemagirlfriend ini ndopandovhunduka because unogona sei kuzofamba uchiti unota Mwari usati waakugona kuda mudzimai wako waunoona kutosimudza maoko kuimba Alf and Omega nekutaura nyasha nekutsanangura runako rwaMwari nerudo rwako pamusoro paMwari wausati waona iwe usati waakugona kuda mudzimai wako waunoona uyu waunogara nayo ndo yatinoti first sample inotiratidza rudo rwako rwaMwari pakugona kumanifesta rudo pamusoro pemunhu waunogara naye saka murume mumarriage uri the manifestation of God's love regadi ndirerutse izviro rechirungwiri tigone kubatirana naro takawanda uri murume musvitsa ndiwe kuratidzwa kwerudo rwaMwari kumudzimai wako newe mudzimai uri kuratidzwa kwerudo rwaMwari kumurume wako mukadzi nganzwe kuda Mwari nemhando yerudo rwaunomupa agorega kushora naMwari akasika vanhu kwete nekuda kwako une humbimbi ndogamba imomo unosaka Mwari vagoshoreswa nekuda kweselfishness uchiramba uchidispensa macharacteristics eselfishness iwe uriwo wakati pfimba murodhi ukatiti uyai kumba tigare pese ndo zvawaida here kuti tigare izvizvi zvekuti ndisoro discover kuti aine worthless creature kune vamwe vari nani kupinda inini uri wakandipinza mumba vana baba ndinzwai ndikutaura mazwa akaoma ngatitsekei shangu dzavana maya muchanzwisa kuti tiri kutadzira Mwari pfungwa yandiri kuzama kudonedza nekuwaridza panapo ipfungwa yerudo musapinda mumarriage kana musati magona kubvisa mabhachi enyu nekutanhaura minhenga yamakakudzwa nayo muchitanga kupfekedzana mabhachi matsva nekutanga kuundurana patsva muchigona kugamuchirana kuti muumbe chinhu chitsva nekuti uchipinda mumarriage remember kuti murume haasi mwana wamai vako mukadzi haisi hanzvadzi yako muri vatorwa vaviri vari kuumba musha saka yopo kwaunoberekerwa usabva wakatakura zveoko kwawakaberekerwa ugopinda marriage ugoti kwedu taiti namai vangu taiti nasekuru vangu taiti chitoundura zvese mutange patsva nekuti muri vatorwa vaviri vari kupinda mumusha motanga kunzwisisana muchiti hatinoti investigative love with patience kuziva kuti chinodiwa nemumwe wangu chichi asingade chii unorwadziwa papi kana ndikadai urege kuramba kuti patokuzama kukuudza kuti aiwa chiita so iwo utori nemashoko ekupindura unonzwa kutoti haagara asingatodi munhu uyu kureva kuti hausi kutomboda kunzwawo kuti ari kurwadziwa pakati ndadii ndatsvaga because inorwadza nhau itete kuti tiri kuzama kucommunicata newe semurume aiwa bhururu ukadai ndiri kurwadziwa uri murume ane rudo unobva watovhunduka kuti wo saka ndodii that's a man with love haurambo ngoti wagara usingadi wagara usingadi warwadziwa hongu saka ndodii ochinzwa mumwe wako akucommunicata ukabata chigunwe izvi unondidzimbira apa wadii wabata ichi ukabata nzei ndinonzwa kuvaviwa wadii wabata ridzi ndo rwarudo wabvisa uselfishness waakupfekana muchikurukura muchitaurirana pasadza mumwe pasadza iwe parwadza mumwe parwadza iwe haugone kuti mumwe wako arwadziwa ugotadza kubatikana nazvo ipapo ndopo otomira futi mari anochiti mukadzi wangu iro Bhaibheri richiti murume uchasiya mhuri yake ugonamirana nomukadzi vaviri vagova nyama imwe chete
kana manya mwa imwe chete uri vakuti kugudzimbiwa kwe uyu kudzimbiwa kwako kufara kwe uyo kufara kwako pati zvino ndinetsa kuti unotopinda mu marriage ungozodada kuti uri mu marriage kana mukadzi akapfimbwa namwe varume utomhanya kusimudza mapapiro kuti mukadzi wangu but usingagone kuunderstand little things sekuti mukadzi apinda dzimbiwa izvozvo ugoramba uchirasa moko chita agara asingade zvinotinetsa isu zvikuru seisu vashumiri kuti saka mumba macho makapindwa sei wakavinge imumba chii chakakudenha kupinda mumba ndopandinozogara ndichiti ah dzimwe dzinda idzi madima mbodzi bvumidza kuti tambotanga nemi kuti one because zvinotinetsa kuti wakutoda kugara nomukadzi usati wakugona mabasics ekuva a good citizen kwete mweya mutsvene kete ndibate atatatora zvamweya mutsvene just a good citizen nekuti mumwe munhu akadonha wakatarisa unomusimudza mumwe akachema musiriti kuti ndarwadziwa unomirawo as a citizen kubvunza kuti chii ukawana paitika accident haupfuure nemota unopakawo pasaidi ubatsirawo munhu motikari isati yatsva that's a good citizen makarakteristics iwayo tobva tamashaya wamumereji tinotambudzika manje kuti munhu uye watiri kurera munyika yedu yatii dai mwari tawana nyika yakanaka ndiri kutaura mazwi akaoma kudai because marriage haakungori kusangana kwomurume nemukadzi marriage ndonjere dzakadzama dzamwari pamusoro pevanhu the second best thing that God gave man outside salvation is marriage arega ndidzokorodze mazwi aya nechivanhu chipo chikuru chakapiwa munhu panyika kunze kwajesu ishitsa mwari havana kumbenge vapa munhu pfuma sechipo chinotevera ruponeso havana kumbenge vapa munhu nyika ise nemadhamuni sechipo chinotevera ruponeso vakapa munhu svitsa musvitsa ndo mune pfungwa dzamwari dzavakatakura pamusoro pekufara kwemunhu haina kukrieterwa mutambudzana svitsa yakakrieterwa kufara nekuti svitsa inopaidza mwari ndomene ikabatwa nemazvo namwari unofara mweya mutsvene unofamba zvakanaka asi ndoda kuti ndtaure mazwi aya nekuti ndinguva dzikapera ndina kubata issue iyi ndinogona kunge ndasiya nhau yanga ichipisa mukati memwoyo wangu now taramba tongonzwa zvongonzi pane madzimai ari kuita hasha pane madzimai ari kuita hasha kusvikira mumwe abvutirwa foni takaperera now ndoda kuti nditaure ndichiti hasha dzinoitwa nemadzimai musvitsa dziri paviri iwe semurume ukaona mukadzi unguramboita hasha hasha pamba usakurumidze kubva watomhanya kumapurisa tanga kuita not investigation ungorora background yake akakura sei munhu ane bitterness here yaari kutadza kuitwa deliver tiri pamwe akakudzwa muenvironment yakati uchaona kuti pamwe mumwe ane chinhu chaari kutadza kuzviregerera chaunogona kubatsirwa namwari semurume kutumbura moto iwoyo ugozohwina mukadzi wako kubva kumweya wehasha vamwe vanogona kunge vakabatwa chibharo vari vacheche ari mukadzi haazive chinonzi rudo mumba make iwe paunoramba omutuka kana kuita zveganyabvu naye uchifunga kuti muri kutamba probably uri kuinsite mamemories ea bad past aakakura nawo unoona otanga kuita hasha but kuti akukomuniketere kuti shamwari mauri kundiona panapa ndakadanzi ndikadanzi ndikadanzi anogona kuzvitadza zvauri kufanira kutanga kudiriva iwewe because of the wisdom and the ability to dispense love kusvikira mukadzi afumuka hasha dzake dzake dzafumuka oziva kuti pane nyandi papi number two dzimwe hasha dzinogona kunge watoo mweya chaiwo waakutoda kuti dai munhu agona kubatsirwa that's going to be a spiritual matter though a spiritual matter asingagone kuitsikirira because ndikutaura kuvanhu vakasiyana siyana it cannot be an ultimate solution kuna vamwe vanhu vari kudinzwa panapo but chandoda kuti munyanyo batirira ndechekuti hakuna munhu anongopepuka ane hasha hasha dzinogona kunge dzichibva kubackground yake kana kuti imiwo baba munogona kunge mune tukunhu twamuri kuita turi kuinsite something chamunofanira kuziva mumba imomo kuti chii chadenha hasha dzomukadzi wangu amen mwana wamwari mazvita ndoda kuconcluda ndichiti
The best counselor in marriage is not Pastor Motowashi, is not Dr. Choga, is not Tete Tuta. The best counselors in marriage are the two of you. Muri mukapinda mu dimension ye friendship, munono tanga kuabsorba ma qualities ekubatsirana, muchikanselana, muchipanana rudo, muchizorana, muchitanga kudiskazana, nekutanga kupanana mweya wekuti tifambidzane mumba imomo. Saka tichipedza, ndinotarisira kuti kana mawanana muri vaviri, musarambe mungova murume nemukadzi. Kurai kusvika mava shamwari neshamwari, mugona kukomuniketa zvakanaka. Muchaona kuti matambudziko ese munobatira runhara aya munogona kumapedza muri vaviri. Mwari vofara zvenyu nemi. Nemazwi wayo Tete, ndirokutenda nemukana ndinzwa kwangu kupfuurira mberi mazvita. Aiwa, tinotenda pasta kana mungatipedziserawo nemunamato. Baba, ndokutendai nemukana mazvita. Mangwana nano kunzwai baba, ndinorayira simba renyu raMweya Mutsvene rigare pamusoro pevana venyu. Mazvita Kristu aMwari, kuropafadza kwenyu ngakurambire pamusoro pavo, kurapwa kwavanorwara nekusimbiswa kwesvitsa zita raJesu. Amen naamen. Mm-hmm. Aiwa, tinotenda Pastor Elijah Motowashi. Munogona kuvabata every Thursday paFacebook page ravo nenguva dza, is it 7 or 8 Pastor? 8 o'clock. Nenguva dza 8 o'clock manheru, vachiendera mberi nekudzidzisa uyezve nekubata nyaya idzodzi dzemamarriages. Kana kutitsunungukai kuvabata panhamba dzavo dzinoti 0777 087 281, 0777 087 281. Mukaenda paFacebook page ravo rakanzi Pastor Elijah Motowashi, muno vabata ipapo every Thursday nenguva dza 8 o'clock manheru. Vedwe inini hatisisina chekupungura kana kuti chekuvedzera pane zvataurwa. Kana muchida kunzwa shoko ratanzwa nasinoi, please feel free kuenda pa Facebook page redu rakanzi Tilda Live Zim, or you can also subscribe to our YouTube channel Tilda Live Zim, kwa munokwanisa kuti munge muchiwanawo ka tingati dzidziso yatawana nasunoyu pachirongwa chedu Domestic Issues.